Yokozuna weZimbabwe watukwa nemafollowers eNyati family mushure mekunge ati vachuze between Tsotso Stove yekwamai Nyati neyekumba kwavo. Guys, hapana chakaipa chaataura asi kungoti vanhu vagara vari kunetsa mumastreets umu. Nyati family rangova goridhe kwatiri, apple of our eye. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So hana zvakaipa zvaataura. Yokozuna wangote Tsotso Stove to the world. Which one do you choose? Marara sei mese pano ndepe kufara kwete zvenyu zvekundituka. This is my content, my dear blessed people. So ndokubvaisa Tsotso Stove yekumba kwavo, ndobvaisa yekwamai Nyati. But vanhu vabva vangoti iwewe to you this is content. But it is very sad when one cannot differentiate between content, sarcasm and bullying. Denga uchaita rekugugula unozvita muparidzi weshoko asi unouya necontent ekudzikisira vamwe. Iwe uri kuda kuti Tsotso Stove yekumba kwenyu iwine here. Is this competition? Yes, creation content, but why does it sound like competition? Waregere kungoisa Tsotso Stove yekumba kwenyu, vanhu ndo vanga vachazokwanisa kuya voti aiwa yekwanyati timamboionawo here, something like that. But iye Yokozuna ngoti vedu weka guys, ndirimo mucomment section. Ipfungwa dzenyu nemaonero enyu, handipikisani nemi munhu waMwari. Once again, thank you so much for your support. I really appreciate you. Vamwewo ndo vabva vangoda kungonanga straight away kubody shaming. Vakati we Yokozuna chitanga wandoita lose weight tozouya tokombeana newe namai Nyati kuswero kukudzana nemwana zvadiko. Mashaya dzimwe temberedzi zera renyu here naimi mai Nyati izvo zvematumbu matatu havangambozvikunde. Vamwe vakati ine hangu ndiri kungosarudza Jojo Tank ndobva ndazadza hangu mvura zvachose. But comment section matters ungotanga of you guys, we live for the comments. Drama rine content creators soka aiwa zvakaoma. Vamwe vakati why do we compare assets? Kwete zvoto zvana mai. Ngatitaurei kuti ini saYokozuna wenyu weZimbabwe ndakatanga content gore rakati, ndine mafollowers akati uye ndavaka shop kumusha nemusha ndikaisa matiles. Ngati compare something like that, kwete kuti ti compare zvoto zvana mai. Kwanga kuna mai Nyati vachibika mafeti kukumba kwa amai vavo, kwana Yokozuna zvakare kumba kwevabereki. Saka hapana chavo vese vari vairi, hapana need yekuti vazvicompare. Vamwe ndo vabva vangoti chibvai mangopedza nyaya yacho tifambire dzimwe movha mangokombea nemabhodhi musangoperere pazvoto chete. Vamwe vari kuti yokomese wena mai Nyati mobva kumaungwe and Tsotso Stove dziri so common that side. Just encourage people to use and build Tsotso Stove than zvinoitwa zvemapfiwa izvo guys. Apparently Tsotso Stove inoseva zvikuru pa huni uye unogona kutongobika wakavharira moto wako, zvasiyana nezvemapfiwa zviya zvekuti moto unenge uchirohwa nemhepo, something like that. Saka ndo zvega zviri kungotaurwa apa kuti just encourage each other. Yes, in as much as this is your page, this is your content, there is no need yekuti mubve mada kutarisirana pasi. Mese munobva kwaRusape, mese munobva kumaungwe, saka munofanira kuva muchisapotana. Yokozuna wataura kati I'm not desperate for fame. This is my page and I say what I want to say. So arikuti iye pa live yazoita soon afterwards andina jealous nevana vekwanyati, handitombovazive mufunge. Inini I never said anything wrong zvachose, but imimi vezvikiti ndimi mune ma issues enyu, munobva kwamunobva moda kuya kuzokonzeresa violence pa page riseri renyu. Asi chikuru chafarirwa naYokozuna arikuti abva wana more than 500 followers. Vabva vangomutevera kuti vanzwisise kuti anoita nezvei. Maybe varoda kugarira pedo kuti vagopota vachimutuka here kana kuti vari kuzviitirei, hapana anoziva. But anyway guys, any publicity is publicity, whether good whether bad, yese inongoita. Asi kazhinji kacho mostly vanhu vanotosumudziwa nezvakaipa zvinoitwa. Pakabuda scandal yekwakiki yaya vana Taiti vakabva vangonoricha million in no time. Pakabudiswa zvakare scandal yaTaiti yekunzi ari kurarana natsanukadzi zvichienda zvakadaro, vachibva vangosumuka zvichienda zvakadaro. So guys, pamwe pacho unotoda bad publicity kuti zvifambe. Any publicity is publicity. So Yokozuna abva angoti I'm going to ride this wave in as much as she's coming back to explain kuti anga achireva kuti chi, but hazvisina basa nekuti aiwa zvinyatinyana zvapenga.